kungari ko isa ati celebrate vanoita zvakaipa hatina kufanana nevaZanu vanopemberera nekucelebrate rapist munhu akabata chibharo mwana ane 10 years atipembereri zvakadero ndosa kamuchinzwa president pavaitaura kuti rima rinovenga chaedza rima rezanu rinovenga chaedza chiri kuopposition inotungamirirwa navachamisa. Hello viewers, welcome back to Mzai TV. Pano patiri kupenyedzeka siyana siyana. Ma updates ezviri kutransport kumatsimana enyika nedzenzvo dzakatikomberedza. Manirana wandi ne audio ndakubatirai panapa. Audio yaBabaChipeneti. Aiwa kandofunga tisi tinoziva kuti vanhu vazhinji vakanzwa. Panotaura baBaChipeneti vazhinji vacho. They agree nemashoko avanenge vachitaura nokuda kwekuti vazhinji vanovaziva nokutaura mafacts. Vazhinji vachona vanovaziva is an opposite. Position activist auyo vatinoziva tese kuti nguva dzavo zhinji vanenge vachitaura nezve opposition munhu asingafarire zvinenga zvichiita as if hazvisi kufamba zvakanaka munyika when it comes to politics ndofunga tese tinoziva kuti mudhara wazadza vakashaya on Monday this week but takaona kuti ivo vanhu vazhinji kusanganisira vanoson chamisa aiwaka vakarwadziwa nerufu urwu apo aka break a record apa nguva yema elections akanga ari ku 23 August vachizikanwa nokuti wazadza mukomana wazadza Nelson Chamisa Zimbabwe yese watekeshera but muzara nasi pane audio yaBaChipeneti vabuda ivo vachitaura kuti aiwaka kushaya kwakaita wazadza tinorwadziwa zvedu but on another hand tiri kupemberera nokuda kwokuti isusu tinorumbidza chakanaka gamba redu rinofanirwa kupembererwa nemufaro richionekwana naro nemufaro nokuda kwezvaakaita achipanyika nokuda kwokuti munhu aida development munhu aida change munyika hanzi akuna usingazivi kuti Nelson Chamisa is now everywhere Nelson Chamisa anodiwa nemadhara neharawa akuna asingadi Nelson Chamisa nokuda kwokuti chero madhara mahombe chaiwo chaiwo vari kushayiya hope nokuda kwa Nelson Chamisa uye vabata zvakare nyaya yemurume akatekeshera kana kuti akatenda zvakanyanya panguva yakabudiswa vasungwa vechikuru last year apo patakaona pakabreaker record murume anonzi iye baba Bobby Makaza vakazikanwa vachitamba zvakanyanya panguva kana kuti pa inauguration day kana pa inauguration ceremony muni yavai masomurangagwa ayemuna September vachitamba maiwele uye vakabuda zvakare vachitaura kuti vamunangagwa huchi zvabva zvaita kuti baBaChipeneti vabate murume uyu vachigunununa nekuda kwekuti vanga vachiti muZimbabwe munotishambisa nokuda kwekuti ndiyo chete nyika inoreward kanti inorumbidzwa amhondi kana kuti varepi nokuda kwekuti what more mwana wavakarepa what more mwana iyeyeye pane utano hwake chakawana apa tiri kuona kuti mhondi iyi iri kuramba ichipiwa zvakasiyana siyana iri kuramba ichipiwa zvinhu zvinoita kuti afile comfortable ko mwana wavanonzi vakarepa akawana chero counseling zvayo here uye chimiro chemwana iyoyo chave papi ndo zvavanga vachitaura vachiti ish muZimbabwe we need new leaders zvandiroda kuti muzvinzira umiga baBaChipeneti vachitaura muzvinzira zvamunofunga mucomment section asi kana chimuri first time yekuti be here feel free to subscribe on this channel for more information for more updates. Till next time, it's bye for now. Zuvarino radzikwa gamba. Zuvarino radzika gamba. Parikuradzikwa mudhara wedu wazadza. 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 Zuva rinoradzikwa gamba. Zvinotirwadza zvedu asi tinenge tine mufaro. Kana denga ririko, mudhara wazadza hana chikonzero chingamutadzisa kunga ariko. Isa hati celebrate vanoita zvakaipa. Hatina kufanana nevaZanu vanopemberera nekucelebrate rapist. Munhu akabata chibharo. Mwana ane 10 years
hatipembereri zvakadero. Ndosaka muchinzwa president pavaitaura kuti rima rinovenga chaedza. Rima rezanu rinovenga chaedza. Chiri kuopposition notungamirirwa navachamisa. Ndosaka muchiona vane mano nekuda kuzama kupuzisa vanhu vachiinda kunopemberera kupa munhu akarepa mota kuti kwaitopa munhu akarepa ne 2000 years rapist. Ko mwana wacho akarepwa makampei even counseling zvayo ma rapist vanezano ka ndova vanocelebrate isu tinocelebrate vanoita zvakanaka. Wazadza wakarwa kurwa kukuru zorora murugare mutara wedu. Change is coming. Tichanosangana gare tichikurukura nyaya dzemakuriro. Tinokutendai mutara wedu. Wazadza mukomana. Zanu kwenyu koko pembererai varepi venyu koko. Pembererai vakarepa venyu koko kuzanu kwenyu koko. Satiite izvozvo. Kwedu tinobata agona. Chatinoita kwedu tinobata agona. Kuzanu pembererai varepi venyu koko. Zuva rinoratidza